We welcome you to City Life Ministries. Makadi Baba. Tiposhedi makadini wo. Tinokumbiro starenyu kwa mava nematambudziko amauya pano pana mwari we City Life Ministries. Nizitarangu tunozi rangarai chevene ndabaku Red Leaf kukwekwe. Dambudziko randounza pano. Nkata nasi dambudziko wanematambudziko wakawanda stereki. Tine spirit of anger pandiri. Then kuita spirit of delay, poverty. The new spiritual wife, vita kweta moving objects are moving mangu. Kana mchiti spirit of anger, ime mchinyasu sanangura kutichichi, chino itika mupenyue, nchino zokupai spirit of anger. Kashinji kana andika kumburu wani munu, tulonzi kwa andi chito boila, chukutidia inda adu dambura dambura munu. Anenga akudena ere munu yu, amine mchida kudambura dambura. Kashinji wangu wangu akudena, kashinji wangu wangu wangu, let's say, unengu washandra munu, uramba kubadara. Usuka ba popote zana, usuka ba dako dokurovana. Kwa pamoja kutoa uti ma moving objects mumuiria, memchinya sasa nangura kutikudi pama nyema moving objects up. Dingati nyema moving objects, ndakatanga 1987, dichinzwa dichitangenda tika chinjo bangetso no paspe gumbo, chikasapesa chombo pumova, chombo body, saka dunia dunia zawa wanda mkarimu mumiri mangu. Zvokutsudzengwa kana chita basa ndotonzwa ndichirwadzwa kana kumusana kana kubeki zvinezvi zvinoto famba muchinzwa here kana kuti zvinotora nguva ifuti pakufamba zvinhu mumwiri ende memuchinzwa kuti zvi here kana kunongonzwa kuti murungofambwa ndotonzwa kuti chifambwa kashinji kanje kana kune time yechando yakauti time yekunaya kwemvura yaya ndopanonya kurwadzwa stereki zvinotora nguva yakareba sei zvichifamba panguva yazvinenge zvafamba zvinhu izvi zvinotogara zvitofamba boti ndotozvinzwa izvi pari zvino ndotozvinzwa zvirimo ndemkupi kwamakamboenda muchida kutsvaga rubetsero ii ndakambonyeperwa kakawanda stereki pano pamauya mauya pa the right place zvese zvamunoshuvira urwere wese vamuri kutaura kuti anger spirit ma moving objects pano zvinopera pamwari we City Life Ministry ndezvipi zvamungataure zvinhu zvamungataure kana kuti zvinhu zvamungapa advice kunyika pamwari we City Life Ministries. Advice ndoda kupa kunyika ndeyekuti vanhu musa nyengerwe nevanhu muchinzi hakuna chinonzi deliverance. Kune vamwe vanotsika yekuti vanoti munhu unozvinamatira pachako wega. Haukwanisi kuzvinamatira pachako wega. Unofanira kunge une anokwanisa kunamatira. Tsvaga kune munhu anokwanisa kunamatira. Matambudziko ako apere kwete kufuririka uchitokanzwa vanhu vanoti kuna prophet nyingi vanoti then iwewe unoti wanza ndezvekunyepa ndezvefeki vanhu vaidiliver vangari vanhu kare. Surely you are going to testify. Muchauya nema testimonies. Zvese zvazvichifamba muiri pano muchitongo izvozvi zvipano zvatopera nesta raJesu. We anger spirit wese pano zvinotopera nesta raJesu. Tinokutendai baba nekuuya pano. Amen.